Makadiva diwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, apo patinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hello mukomanashi, ndinoda kureurura kuti ndakakuvadzisa baba vangu ndichiri kuma 12 years. Baba vangu vaifarira kugara pasi peumwe muti vachiverenga bhaibheri ravo, saka vakati one day vakagara pamumvuri, ini ndikakwira mumuti ndokubva ndadonhedza chimwe chihosepipe. Ivo vakabva vafunga kuti chihosepipe ichi chaiva nyoka, vakabva vasimuka vari speed, vakabva vanorovera pangoro, vakakuvara gumbo kusvikira murufu vaingova munhu aifamba achikamhina. I really feel sorry nezvandakaita. Now that I am a father, ndinongoti dai vana vangu vakasatoredzera misikanzwa yangu. Ndiyo yanga iri confession yaHaidhi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, makadii mukomanashi, ini ndiri kuda kureurura kuti ndafunga kusiya murume wangu nekuda kweWorld Cup iri kutambwa iyi. Kubva bhora zvaratanga handichazivi chinonzi murume. Dai zvainzi kungoshaya bonde kwega ndaiti zvimwe kuda, asi zvazosvika pastage yekuti murume haachatovati mumba, ava kungoti kana akabva kubasa obva angosvika pamba achimhanya-mhanya, obva atokanda chibhachi chake cheworksuit kwakadaro uko, obva atoenda kubhora, no kugeza, no what, shuwa nemanhuwiro anoita safety shoe, shuwa ndinonyara kuzosekwa munharaunda. Wes yazvo kwaari kunoona bhora kwacho vanhu vacho vangori ne1 room, but murume wangu haazvifungi izvozvo kuti kuomesera vanhu. Nezuro achibva kubasa ndakazama kumuonesa kuti baba D, kwamuri kuenda uko vanhu ava vaswera vachimhanyisana murodhi, saka zvanhasi dai mamborega kuenda kuitira kuti murume nemukadzi uyu vakwanise kuyanana pane zvavanenge vatadzirana. Murume wangu abva aita seanzwisisa, saka ndanga ndakakiya dhoo, ndakaviga makii, but azonditi mukadzi wangu ini ndiri kunzwa manyoka, ndikati oraiti ndinokuperekedzai kutoilet, but tangofira kubuda mumba, baba D akabva arova speed achitiza atombotsvedza pavheranda. Ndikati, ko nhai baba D, ko mukakuvara munoti muri kukuvarireiko? Asi angosimuka akati, iwe sha, handingatadzi kunoona Brazil neCameroon. Kana iri weekend so anoswera mumba imomo mevanhu, orara futi ikoko. Ndoitawo sei? Please advise me. Ndiyo yanga iri nyaya yaMaid. Kunemi aMaid ndinongoti chengetai mari yenyu makanyarara, then mukaona kuti mari yenyu inokwana kunotenga TV, mobva mangotenga TV, mobva mauya mobva maigadzika mumba, mozoona kuti ivo baba D vanozobuda vachiti ndiri kuenda kupi. But mhando yevarume ava anobva awana imwe new hobby, obva ati aiwa ini ndava kufarira zvesnooker, pane paungazinotenga here pool table wouya woigadzika mumba. But anyway, aMaid, musasiya musha nekuti zvaizvezvi World Cup inopera manje manje, saka mukasiya musha kuWorld Cup painozopera muchazoita sei? Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello Nashi, please help me out. Inini I am a young man, I am aged 22. I think kuti mukoma wangu ava kutopenga chaiko. Why I say so is because zvavanotaura you cannot even understand. Pekutanga vakasenda message yekuti bamunini mubedroom ndangova chidhori, mota yangu yarambira ingori muneutral, saka ndafunga kuti imi muite chimutsa mapfiwa kuna maiguru venyu. Ini ndakaignore message iyi, vakazotoita zvekuuya kumba vakapama mashoko awa, saka vakandinetsa kusvika ndazoita bonde namaiguru. But takati taita bonde kudaro vakabva vati bamunini ini ndakaisa rukawo pana maiguru venyu, saka ngwarira kufa muning'ina. Ndakabva ndasiyana nazvo, saka maiguru vakazonditi bamunini tsiurai mukoma wenyu. Maiguru vachitaura vanoti mukoma vakangobuda mumba vakamira pachivanze vakatanga kuti mukadzi wangu anonaka akomana, vachidanidzira. Ndakazoendawo ndikanovaona, but zvavainge vari zvaisanzwisisika. Ndakangoti ndichisvika pamba vakabva vatanga kuti mfana gulezi vako ava vanonaka, vakabva vatoburitsa nhengo yavo vakatanga kuti kuna maiguru,
uyaikani vamagumbo. Saka mukoma takazotoita vekubatirana tikavasunga. Ndakazofamba namaiguru, maiguru vakabva vabatwa kuti naivowo pane zvavainge vakabata-bata zvava kusakisa kuti mukoma vaite zvavari kuita. Maiguru nau vava kuti zvinhu izvi kuti zvipere hunge ini ndaita mwana navo, uye vakati zvinhu izvi tinofanira kuzviita secret tisaudza veukama. Kutaura kudai mukoma tava kugara takavavharira mubedroom, but inini I am scared nezvatiri kuita, and also because mukoma is no longer working, the burden is now on me. Apa I am still young. Ndakatoregedza course yangu yandaiita yemechanics because of this situation. I am asking for help kuti ndoitawo sei. Ndiyo yanga iri confession yabamunini. Kwamuri bamunini ndinongoti izvi zvamuri kuita izvi zvekuti munogara makasungirira mukoma mubedroom, ko vakazofa munokwanisa kuzofira mujeri, because iyi ndiyo inotonzi kidnapping. Saka iwewe dai wakwanisa kuzivisa veukama kuti zvimwe kuda pamwe mukoma vanokwanisa kubatsirikana, nyaya iyi isazosara mumaoko ako, nekuti maiguru vanokwanisa kuzotenderedza nyaya iyi vakati iwewe wakatovabata chibharo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, ini ndiri mudzimai ane makore 42 ekuberekwa. Ndiri kuda kureurura kuti ndakadyisa murume wangu munyika ino yatiri yevatorwa. Zvakaitika, murume wangu aiva munhu aiva shumba mumba kana kumabhawa chaiko, aiva munhu aishungurudza vanhu. So ini nekunyanya kurohwa kwandaiitwa, pane vamwe gogo vemuno muSouth Africa vakanditi ndinokwanisa kukupa mushonga unonzi korovela, asi mukusanzwisisana mumutauro ndinoona sendakakanganisa, nekuti ndainge ndanzi kana tikaita bonde nditore urume hwake ndozosanganisa nechikafu anobva apfava kwandiri. Asi pane zvimwe zvavakataura zvandisina kunzwisisa, kuti ndibvunze gogo ava ndakatadza, because zvainzi dlozi riri pavari nderehondo rinogara riine hasha, zvekuti ndakazotobva pamba pavo ndava kudzingwa nekuda kwekusakwanisa kunzwisisa zvaitaurwa mudare mavo. Uyezve ndainge ndabva mukurohwa nemurume zvekuti rimwe ziso rangu raisakwanisa kuvhurika nekurohwa. So ndakangosvika ndikaita zvandakaita, pasina nguva murume wangu akabva apfava, pati kupfava kwacho kwakanyanyisa. Saka iniwo ndakazoita chivi chandaisafungira kuti ndingaita. Please mukoma Nashi, understand kuti ndiri munhu ainge atindivara nekurohwa for 7 years. Saka feeling chaiyo yerudo yainge yapera. So pandakanyengwa neumwe murume ndakatoshamisika kuti heya ndinotokwanisa kudiwawo nevamwe varume. Saka semunhu akarorwa ari mhandara, pandakanzwa mhando yeumwe murume ndakabva ndatopanduka. Kutaura chokwadi kwakanaka, ndakabva ndaita kuluza control. Also nekuda kwekuti mumba nyangwe ndikabuda, nyangwe ndikanonoka kudzoka, murume wangu haachakwanisi kusimudza musoro. Saka zviri kuita kuti ini ndibva ndawedzera kuluza control. I have tried kuita one boyfriend, but chinoitika ndechekuti chikomba chaunenge wati aiwa ichi ndicho chichava one chete chinobva chakurwadzisa, zvinobva zvakonzeresa futi kuti utsvake chimwe chikomba kusvikira wava mhuka yemusango chaiyo. Mukoma, ndinokumbirawo kubvunza kuruzhinji rweZimbabwe kuti kana ukapfuwira murume zvinokonzera here kuti upindwe nemweya wakashata? Because zvandiri kuita murume wangu zvinosiririsa. Asati aenda kubasa anosiya asuka ndiro dzatinenge tadyira usiku. Kana adzoka kubasa anobva atanga kuti 1 kubika kusuka. Ini ndinenge ndakangogara, ende ustupid wandiri kuita wakashata. Ndakatombobuda last month kuma 7 PM kunotenga voros pane imwe tuck shop. Umwe murume akabva atanga kufamba neni achindipfimba, akabva atotanga kundibata-bata kusvika taita bonde paside peroad. Kana muri mumwoyo mangu ndinonzwa kuti handichadi hunhu uhu, but zviri kuramba kupera. Please don't share my profile. Notify me after you have posted kuti ndikwanise kuteverera mucomment section. Ndiyo yanga iri confession yavahanzvadzi vedu ava. Hanzi ndakapiwa inonzi korovela noumwe muSouth African. Kune avo vanoziva malanguages emuSouth Africa tinokumbirawo kuti tiexplainereiwo kuti chii chinombonzi korovela uyezve inoshandiswa sei. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukoma, ndinokumbirawo kubvunza kuti ndingarapawo sei siki yedrop mudzimai wangu asingazvizivi.
ndakamamiswa nedrop kusmall house. Manje I cannot tell my wife, saka kumba ndiri kurara ndakasunga bhandi. Small house ndakaiudza kuti aiwa shamwari zvavharana handichakudi, asi anongonditi handiti kuno mune trousi renyu riri kuno, saka kana mukada kuzviita magaiva munochema chete. So ndamuti chihandei kuchipatara tikwanise kunorapwa, asi iye aramba. Izvezvi ndiko kwandiri, but ari kungoda bonde ndichirwara kudaro. Please brother, ndipeiwo recipe yesiki. Ndava kutya kuzvimba mabhora because ari kuvavira mukati nekusina zvimvura. Ndiyo yanga iri confession yamukoma vedu ava. Hanzi ndakarohwa nesiki, but handisi kuda kuti mudzimai wangu azvizive. Kune avo vanoziva marecipes eguchu, aiwa huyai nawo tikwanise kupa mukoma ava. Asi kwamuri mukoma ndinoti takamirira marecipes eguchu, madii mambomhanya kuchipatara mukwanise kunopiwa mapiritsi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, ini ndiri murume ane makore 35 years. Ndinoda kureurura kuti ndinonyara kufamba nemukadzi wangu. Mukadzi wangu akashata. Mukoma zvekuti wega unongoti chero akandizvarira, hazvizofanani nekuroora ngomwa, but I always avoid kufamba naye. I think ndazosvika pachidanho chekuona kuti mukadzi uyu ndakamuroora nekuda kwepeer pressure, zviya zvekumamisha zvekuti nhingi amitisa. Saka neniwo ndava kutokundwa. Ndomuudza here oro ndoita sei kuti ndigamuchire, because ngeke varume apa vana vose vakabva vatoredzera kuipa kwaamai vavo. Ini hangu handina kana mufaro. Fungai kuti ndakamitisa mukadzi uyu ndiine 17 years, ndikazotanga kuona kuti munhu uyu akashata uyu ndava ne20 years. So ikozvino ndava ne15 years ndichinyepera kuda munhu, but pasina kana zviripo. Please help me nemazano, especially kune vanhu vakaroora vakadzi vakaita sewangu. Mukoma, kana muchiziva munhu anonzi anotsvinya, I think munopinda mukategori yevarume vanotsvinya. Musadaro veduwe. Kana mainge makaona kuti maita mistake mamitisa munhu akashata, ko why makazoramba mungomuzvarisa vana vakawanda? Makadii kungomuregedza akaenda hake? Mukoma, ndinokumbirawo kuti mubatisise mashoko angu awa. Chisharu cheumwe chitsva cheumwe munhu. Muchenjere kuti mangwana mudzimai wenyu muchazomuona yava simbi chaiyo, njanji chaiyo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello brother Nashi, I have a confession to make. Kubva ndichipinda mumarriage, during sex ndinoimagina ndichiita sex nababa Harare. I don't know why, but even though ndichi-enjoy this imagination, am I not using my husband sechigunwe? I told my friend about this, akabva anditi ndiregedze kuona mavideos ababa Harare, but during the day I end up looking at his pictures. Kana ndatarira mapictures ababa Harare ndinobva ndatanga kutonzwa kuda. When my husband akazobva kubasa ndinobva ndatanga kudemanda sex, but I'll be thinking about baba Harare. I am afraid kuzoita orgasm ndichidana zita rababa Harare, because ndizvo zvandinoita kana ndikaita MB ndiri ndega. Ndoitawo seiko kuti murume uyu abude mumind yangu? I even feel jealous nevasikana vanobuda vachimuzunzira pamavideos ake. Ndinobva ndatopindwa nepfungwa yekuti tukumahure utku izvezvi truda kungoitwa nababa Harare chete. Please help me out. I am losing my mind. Apa I am only 23 years old. Is this normal? Ndiyo yanga iri confession yemwanasikana uyu ama 2K. Veduwe nyaya dzacho kana dzichida kupinda musi iwowo dzinobva dzangopinda dzakatevedzana. Inzwa iwo confession inotevera. Hanzi, mukoma Nashi, I want to confirm kuti zviriko zviya zvakataurwa nemukadzi uya wekuti akaita bonyora nevideo ra-levels. Ini ndakabata murume wangu achiita bonyora nemapictures amadam boss. Munoziva ndakapererwa. Handizivi kuti chakakonzeresa chaiva chii kuti aite bonyora achizuma mapictures amadam boss. Veduwe ndakabatikana zvisingaiti. Zvinhu izvi zvatova ne4 months zvaitika, but we have never spoken about it. Ndaiti kuda iye achazoexplaina, but he didn't even bother to explain to me. I am asking for advice kuti ndomubvunza here kuti why did he do that to me? Notify
me when you have posted. Ndiyo situation yakasangana navahanzvadzi vedu ava. She's asking for advice kuti ongonyarara here kana kuti obvunza kuti ko why wakaita zvawakaita, chiko chiri kumboitika muZimbabwe. Uyezve ndakanzwa makuhwa ekuti Nox Guni hanzi pane video rake rakalika hanzi achiita chimhandara maoko. I have not yet verified makuhwa iwawo. Anyway, regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, please post for me as Haidi. I am a woman from Gweru. Shona chaiyo handinyasoiziva. It's not my first language, saka I will use my native language. I hope kuti you'll be able to translate. Inini, I have been married for 10 years and I have 5 children. When I married my husband, he had no kids at all, or rather, he told me he didn't have any kids. In 2012, I started staying with him, and that's when I discovered he had 4 other children, and one of his sons is my age. I chose to accept them and move forward with him since we already had our firstborn. His 4th son was still in primary school by then, I think maybe in grade 4 also. So I accommodated him like my own son. Nashi, mind you, that it's not like I was after his money because I am a reputable lawyer. I have raised his children like my own. I have been like a mother to them. Then this January, my husband passed away. He left all his fortune in my name, and I realized that he had opened a trust fund for his other children. His relatives now blame me for killing him, and his children claim that all the money belongs to them. Their mother is camped in one of the houses in Wedza. She claims she is the first wife and the property belongs to her. I don't mind sharing the houses either with any one of them, but they want to claim all of them, and they have even threatened to kill for their father's fortune. Now I am confused because my children are being deprived of their father's wealth. I know that I can win this case in court, but these people, they are even talking about going to the witch doctors to fix me. Mukoma Nashi, I don't even know what to do because recently I had a terrible nightmare, and it seems as if inside my own bedroom there was someone, and this person, he was wearing black clothes. I could not even picture his face. Now my life is becoming a living hell. I am very sorry, my sister, nge situation yako, but ma kuikuti abantu lava balwisana lawe ngendaba yenoto. Nje ngokubona kwami ngibona ingani kungcono uchiyane lakho, cause your life is important than anything ungakuthola ezintweni zendoda yakho. So guys, I'm really sorry for my terrible Ndebele, but I hope that the message is gone through. Let us move over to our next story. It says, hello Nashi, please post for me as Haidi. I am a man aged 49. I am married to a young woman aged 35. I got married to her after I divorced my wife in 2014. Me and my current wife, we have 6 kids, 4 of hers and 2 of mine. I don't mind the fact that she has other kids, but she had never told me that she had kids. In 2018 on Christmas, she introduced me to one of his sons, and she told me that was his firstborn, but it had been 6 years since we had an affair. Later that year, I realized that she had a daughter who is now 13 years. I thought maybe I know all of her children, but her children kept on coming, and I discovered that she had lied to me, and I realized that her sister's son is her biological son. I clearly don't mind supporting her kids, but she actually makes it clear that she doesn't like my children for my ex-wife, and my children no longer want anything to do with me because they cannot get along with her. I don't blame my kids because they sacrificed their love for me to be happy. They try accommodating the other kids, but my wife fails to appreciate and accommodate them. So this confession is coming from our other brother who is also Ndebele speaking. So I have this idea of dedicating a full episode to Ndebele confessions. If it is a good idea, you can tell me in the comment section. To you, my brother, as I was reading your confession,
I thought of this song by John Chibadura. This song goes like this: Ndiwe here mudiwa jeni, ndiwe here ungandidaro. Because I don't understand why women, when you marry a man who has his own children, you cannot accommodate his children. But if you have your own children, you expect that man to accommodate your children. Ko munombos fambisa say, let us move over to our next confession. It goes like this: Hello Nashi, please post for me as Haidi. I am a woman from Kwekwe. I am a victim of gender-based violence. I was never able to speak up about it. Growing up, my parents taught us to respect men and should not be rebellious. I got married 5 years ago. I had studied until A level. My husband forbade me from working and I turned into a housewife. Since then, I was never able to rebel against my men. I quit my studies and became a housewife. For the past 5 years, I haven't been able to bear any children. My husband has been taking this on me and he has been criticizing me. At first, he had numerous girlfriends and told me that since I cannot bear any children, he's looking for children outside of our marriage. Later, he started becoming violent towards me. He would force me to sleep with him when I am not in the mood. He would beat me up, and when I ever talked to my family, they told me that it was my own fault. He does not even allow me to look for a job, and when he comes home drunk, he harasses me and he beats me up. I am asking for advice. I have gone to the police several times, but he always bribes them. So today we are going to end on this sad confession of domestic abuse, such a sad story. Dear listeners, until we meet again, I just say happy secrets and confessions.